Wamangarira shamwari. Privileges vanhu. Ari kupi? Anakuya. Anakuya. Makamboya kuno kudari. Ngamboya kutakaramba kuya zvinoita mufonera kuseni kuti tiuye kuno kakaramba. Yacho ndiye. Mudzimai ndakamubata nechikomba ndobva taenda kusivukoti ndobva tanoita property sharing. After property sharing ndobva zvechisimba. Ndobva auya akandirongera madzoto. Iwe unonzani? Albert Million. Vari kumangarira nzani? Privileges vanhu. Saka nyaya ndeye iya. Nyaya ndekuti after taita property sharing. Nyaya yacho mumangarira ndeye iyi. Kundirongera vanhu matsotsi kuda kundiponda. Mukadzi wako privilege? Ukaziva sei kuti yakaronga? Vanhu vakaenda kunovatenga kuti vaondiponda. Vanhu aya vakabva vaenda kwasabhuku mumateve. Ndobva vanoripota kwasabhuku ndo kwandakazodaniwa. Ndobva ndahutsanangurirwa nhau yacho varume vacho varipo. Ndobva tava masabhuku ndobva vati chifonera mudzimai wacho privileges vanhu kuti vanhu vaenda vabata. Ndobva vavafonera masabhuku nevanhu vanga varimo vachiisa pamaripoti. Ndobva vafonera. Ndati iwe wakaziva sei kuti vavatengwa ndombadzo? Ndakazodaniwa kwasabhuku ndobva tatsanangurirwa vanhu vacho varipo. Vanhu vacho ndo vakakuudza? Ndo vakatanga kuudza sabhuku ndobva ndazodaniwa kwasabhuku ndobva vatsanangurira nhau yacho sabhuku. Makangiri kuvasungisa vanhu? Patakaenda kusabhuku vakati tinde kunainawo kwamambo ndokuye kwatakaita kwamambo. Iwe vakauya vakakurova? Havana. Vachudi kuini? Saka vari kuti mambo mukomana uyu mbomira mukomana uyu achida kutengerwa matsotsi nomukadzi wake. Matsotsi aya ndo akabva aenda kwasabhuku atingagone kuti tipondewo. Sabhuku vasvika kwasabhuku vanhu ava ndobva sabhuku azofuura azosheredza uyu. Ava vanhu vacho ndokwasabhuku vakabvuma kuti umuchaitakaati namainhiri tiite sei timbowe. Asi waona zvawakazoitwa? Hapana. Nhau yacho. Saka apa mukadzi wako ari kupi? Anogara kuri kumudimuka. Anogara kudimuka ukadoma. Ndakandifunga kuti kana kuri kuti pane munhu anga akakurongera kuti uurayiwe kana iyoyo kutothreatwa threat to your life iyoyo unofanira mapurisa anofanira kunobhukwa munhu iyeni mapurisa ive nepisi because munhu iyeye anogona kutenga futi vamwe vasiri nekuti pari zvino kuno hatina mhosva naye haana mhosva yapara asi dai pane zvanga zvakaitika kwauri zvokuti pakadai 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 asi that threat alone yekuti anoda kutenga vanhu ada kuurayira kudii should be recorded unofanira kuisa mumapurisa inofanira kuve itoriko because tinogona kusazoziva kuti zvinhu zvafamba sei pauri iko kune munhu akatodaro ari kukuvimbisa nokutengera vanhu munhu iyeye unofanira kutoenda mapurisa ari padhuze newe very good toenda ipapo kuti ndiri kurarama nethreat yandinayo hapana chati chaitika pandiri asi ndaitara ndizvibhuke kuno kumapurisa anditi mazvona manje iye kana achipiwa caution agona kupiwa caution nemapurisa nyange anga asati apara mhosva zvakakosha izvozvo nekuti pari izvozvo kana aida kuronga hapana chakaitika still panda caution yaanopiwa iye nemapurisa kuitira kuti at least uye zvinhu zvako zvirekodhi kuno kwaita zvakanaka tatoisa rekodhi kuno kuti wauya kuno kwamambo uchichema dambudziko remudzimai wako kuti ari kuda kundirongera vanhu nekuti kuitirawo kuti tivana nasabhuku kumusha kwamune muri uku kuvanhu vange vakangwarirawo kana vari kumusha kuti pakava vanhu vasiri kuzivawo vachifamba-famba kudhuzivo nekumusha vanofanira kuziva kuti zviri kufamba sei nekuti unoona kungoita kuzopinda paproblem saka sabhuku vanofanira kutoactivata chimwoyo munharaunda kuitira kuti ivo uve secured at the same time uenda pamapurisa wonowataurira nyaya yemunhu iyi anogona kusatuma vanhu ivavambouya ivavo vanozotuma futi iri imwe timu but I think anofanira kugara apiwa caution vatsvakei vamwe vanhu padare nyaya yakavutaurwa ndakaona munhu achikomplaina kuti magariro akadii ndingakwanisa amusogara serei ungogarawo asati aane mari yekutenga zvokuti mugarachagadzisa mberi
vatozvionawo vanotivigira takauya tikaimhangana ndobva tapuwa date yekuti tinouya nhasi. Inyaya iyi munhu wacho ndiani? Munhu wacho mukwasha wedu. Mangari ndiani? Ndini. Taurai zvozvichi. Ini ndakauya ndikamhangarira mukwasha wangu Kuita voice. Ndakauya ndikamhangarira mukwasha wangu kuno kudare maringe nekugara kwavari kuitawo nehanzvadzi yangu kuti vatipewo zvinotarisirwa kunge vachibvisawo semukwasha nekuti kubva vatanga kugara vese vatongoti muchidimbu uri kudarowo ndizvozvo Chete. mukwasha kuti mukwasha ari kuzvinji makambotumawo here sadombo mukwasha kunoti tiyeukewo kana yemukwasha mukwasha ndero mukwasha atirikubvunza makambotumawo here sadombo munyai nemumutauro mukwasha wenyu kuti mukwasha tiyeukewo nanguva yafamba. Nyaya yakaita kuti tisatumisa dombo ndechekuti isu taiti mukwasha semunhu akura achafungawo ega kuti arikaenditsvake ndibvise mari yetsvagirai nekuti anga asina zvakabvisa kana mari yetsvagirai kuni atori haana kana chakabvisa saka vana munyaya muna vana vangani baba? ndine mwana mumwe chete nemaya mwashawo mari yetsvagirai kuna ichajiwa kungozivisa chete kuti kare waitosiya waisa pasi pedombo udaidziraunodedzera aina kudedzera munhu wodedzera kuti tsvagirai kwani imbitasai panga ndakagara saka haitadzwe because munamboonana panosamama kutaura ipapo atimapona saka makafunikanawo here naye kundidarowo handina hangu kukundikana asi chakaitika ndechekuti ndichiwanana namai ava vakanga vakaroorwa kwanga vakaroorwa nevana vavo 4 inini ndine vangu 2 nzima yangu yakashaya saka zvakaitika ndezvekuti anatsano vanozviziva vakati kuti takuchengetana handaishaya kana $50 kana $100 nekuti ndinovapa handiti but inyaya yekuti nguva inenge yasitakwana uzoziva zviri mberi chazotatoazomhan'ara anatsano ava haisi inyaya yekuti handida kuvapa roora yavo but inyaya yekuti pane zvanetsa kugarisana nehanzvadzi yavo takatosiyana handiti Kuita voice munoitire namai ava ndine mwana vari kuda pfuma kana makasiyana zvakanaka zvezvo pfuma mbiri makasiyana saa mune mwana wekurudzi musikana musikana mombe mbiri dzinotsika hatizivi zvimwe zvanoda but muzvarwa mwanasikana makomborero nomubatira mombe mbiri hatizivi hedu zvimwe zvavanga vachida maa muchida chi because apa kuratidza kuti masumbiro akaitwa kudhara kunoko vakambira chirimwe zvinenge zvakaitwa kunefuti mama apa chirimwe zvamuri kuda aiwa ndizvozvo saka munobatira mombe yezvino mbiri kana kuti 600 handipokana kuroora mwana wako ndine mwana nawo uri kuroora chi mwana wako asi chikumbiro changu chandinacho handisi kuti ndinoda kuramba mhosva mungu wamwari ndinotaurana navo ndopota ndichivabhadhara apa muchatotaurana kutaurana nesu ndopota ndichivabhadhara mari yavo pichana nekuti ndine vana vandinawo vamwe vaiva ndikuchengeta vese vari pachikoro wambotero tunobhadhara sei wambozvibvai taura nesu matibhadhare mombe mbiri kana 600 ndandifunga kuti panguva yakati ndikaunzawo zvakati ndozodaiwo uchitaura nesu pa iwo vachinzi zvomuhombe 600 dzinofamba mbiri dzine makumbo 8 matenda ini ndoshanda kutogadha pahafu yekwazimbabwe pale pakupera kumwedzi woga takanyorana pasi kuti ndokupaiwo yakati taura nesu kudare kuno taura nedare vana vatora mari yavo kano alright iwe unongoita madzira ako unza mari akutora mari yavo uzonza mari alright achikumbiro chari pamwedzi woga woga sezvo chirozi ndakabata chivati 50 kusvika ndapedza ndandichifunga tokupa time utsvaka mari
$300 yekutanga yakakwana ikati iwapo iyo ono yacho iyozotatira pishana zvakataura saka ndirini kwa marambadaro ndoda kudinda una mazungaro ndadota savari kutaura kuti ndobhadhara 50-50 kumusha kune mombe yatakanga tatenga tichitese kumusha kwavo azvinozobereka inobereka nekuti idhonza kamuda kutitorerwa ngavangobvisa mombe iyoyo varori vozobhadhara havo imwe hafayo dhonza inini hangu handipokana nazvo nokuti ndakapokana nazvo asi kana unaro uchida zvo karunza uzozvipatai naindine mhuri ndopotozoronga ima50 iya saka dhonza towana rini dhonza obviously ndinhasi taura nezvudare kuno amusere nava ndekupi musha musha ndekwazvo apa saka unodisha dhonza zvinguwani vanenda vanana baba kaiko kune saka rokona ngoendako mese munokwazvimba zvakanaka chinodiwa kwana mukuisanobva mamukadoma saka munogona kuenda riri unoratidza vana baba munopaza vamurungweni vaenda kusanganisa kati chiro tikati chiro muribatsidza basa reo mazuva ari padhuzepa osarini todisitoita madheti kuti zuva rakati ndondogona kuenda nana baba ndonovaratidza zvingopera zvipei titaurire ndini kuti musokuchaini toziva tondo kuti yakaenda tobata kurovera imovo ini vamatiti maruta beplan uchidaona ndemhuri yakadai zvero manitaura zvinozonzvisika aiwa munoona chine tikada kukudza chokwadi mumudara ri utsinye rukushanda akuroora usudzi aiwa mina ndikutaurirei mai ava atingi vakamboya pana kuti mwana wavo akaitwa rape case nemusoja ndini ini ndakaita everything mwana wanditovadzidzisa baba wavapenyu anga ari mwana wangu kuti baba vacho vapenyu baba vacho vapenyu havana tsitsinei ini ndinorwara nehypertension uye utsinye takashiyana zvinhu ndakatitora izvozvinhu so that tikwanise kurarama asi haubvumirwi kuroora tinotendera but zvimwe zvavanoita hunenge uri utsinye havana rudo neni nokuti ndine vana vairi vana vangu takarambana saka rudo rurudire pakuti tine mwana watinaye mirai tobatsira hama yedu iyi tinobatsira hama yedu iyi hama yangu hazviibatsire chakamira kuti ndinobhadhara ndika monza kuti murume wanga ari panapa adonha ashaya ndinofanira kutaura kuti ndive tichi takasununguka ndati ndinovapa mombe vandirapo imwe yacho toita payment plan vari pamhosva ndari pamhosva waroora mwana wako bozi mwana wako anozorodzwa mwana wako chamwari anozorodzwa nevana ukaita zvekutamba tikuda dheti baba ng'ombe rini zvipenguva takupa mutoro wacho kuti ndiwe unotaura svikanguva ikati mombe iri kumba tichadai koro yose zvemombe iri kumba zvigaindisirwa ka pane 2 options ende usafire kubhadhira mosha yako sekutora kwaita kuti mombe mushandi ndichataura namukoma anditi amwe ari kuharare mbamira mwana ari akamhangara nyaya anakuya kudai akamhangarira murume wako aive akaramba munomudari akazoramba kuti achari mukadzi akati achari mukadzi mambo akati ndonofunga saka nhasi vachaana kubvuka vese kumba kwavo vakauya naye havana kuuya namai vacho vati tiri kumuda
Saka kanzi chamupa mutongo wako kana wako. Saka atisawo. Zvinoitika. Iye ndiye asanja dukazi. Akatacha. Ndevana vanga message. Saka vana vanga mudane mukomana wawe ngezvinomwe. Akasauya tinotaura zvanofunga asi. Saka munomuyambira munomudetsa. Chienda yana mai musatsamwa zvinhu. Tinobvumirwa kupa munhu mumukana. Zvida pane zvamuvhenekedza zvatisina kukwanisa kuziva. Saka takumupa mumukana. Kana akundikana ipapo takumupa semafungiro nemaonzisiro atitaita nyaya. Ndeke kutanga kuya mudareri vabereki. Ndeke chitatu. Daba. Inyaya mzee manyaya yange kasarira pakuita sei? Zaidi wajala usungwa. Wakaenda ticha kwa kanisa manager. Yakatanga. Mukazi aita adhautira nemunhu anoziva. Ndobva nedhauta ndobva yapera. Wapinzwa yepfuma yaidhimangana tizvara mukadzi anga asina kuona. But nyaya yakazvitendera yaiko nhasi yechikomba chemukadzi. Mukadzi upi? Taba. Mukadzi chikomba chemukadzi wani? mukadzi waruji. Wakambobatwa nechikomba ndopiwo. Mukadzi waruji ndiye ane chikomba chatakatumira kuti tinoshora mafuta kuti anosungwa neadhautira kesi. Ndaba ndopisa nevanhu vavaibuda basa acho. Aidi. Ava vakambouya kuno nenyaya yekuti kuti mudzimai wavo ndiani adhautarira. Nchekutenga mudzimai wavo ari akaendeswa kuchikoro akaenda zvechikomba chino. Ndomba mai atongwa yapera kai. Haina kutongwa nyaya Saidi anobva asungwa kuti auye pana asikuona. Saka ndobva yanzi Saidi kanosungwa ndokubata panyaya yatezvara. Yatezvara ndokumati yakataura kwatizi. Vatezvara ndo varoda vanafuma kune uyuyu. But vasati varamba nawo. Chikomba chacho hasati chabatwa. Hasati chabatwa. Awa tanga ikamubata chikomba. Tanga iye chikomba. Tanga iye chikomba katanga ine yakatanga mupesana inopesira. Tikaipa kumukwacho. Saka mukwacho wavane kompleni hayi. Yakachita taurika. Ye list yacho. Anenge anoti havasi baba vemukadzi wacho. Yakava wacho. Asi baba wacho. Handizvo zvakataura Rushi. Rushi ndizvo zvakataura. Akauya ndiani? Stepfather ndiye akamupa list yekuti aroore. Ko stepfather yevari kupi? Avarapa. Pamusoro pedaro. Icho kwachiti ndiri stepfather. Asi avagere apa iye hanzvadzi anenge akaitwa vanhu zvai. Hatisi kunzwa izvo. Vatumwa ndiani? Ndiye ane signature yamaona iripa telefoni namba iripa muri chii chemungaanozvai? Emusikana. Muri chii? Vatumwa munyaya iri. Muri munyaya? Mune proof yekutumwa wavo. Iwe hanzvadzi yenyu yacho iri kupi? Vatuma muri mukadzi wavo. Akashaya? Ko vakasara vacho varipi? Mai vemudzimai vari kupi? Ndikura mai vemudzimai uyu varipi? Ambuya vake? Vari very good, vari kupi?
ya isu sedare manje tikadaro matisa zvezvikore zviriko very much complicated kana ambuya vakashayikwa ka vatezvera vakashayikwa ka uya hana munhu kutaura naye uyu rakabva kumunhu muchinda wacho lisiranyokwa pano baba vari kupi atezvara nambobvira ndakavaona hanzi vakashika ko varipo vacho akamboonana nawe nomukwacho wake wangasatoona vanu vana vangana uyu kubvisa pfuma akona kubvisa pfuma but apa manje tikuti kuenda kunani pamweri vese kuti vapiwa vatevhumi right iti amandimi vatete vacho ikudzai hanzvadzi rwanzi rudwa kudai kuzotora pfuma imwana I think tikada kuti tapedzana imi oyi listi ingadzokera mudzoa handi listi wangu wakapiwa ipapo ndine chichemo mama listi ndakapiwa hongu but nezvakaitwa nemukadzi wangu chikumbiro handikwanise kuti ndichabvisa 10.5 ndingangokwanisa iri gazeted yedare kuno kuimari akazvo iri kutosvika kumari dzedzedzi pamakauya kudare pekupedzisira makaizhi ndo pandakapiwa list patapedzisira kuya musi wa 27 February imi muchiri mese ngemwezuri avasati vanhu zvakaita mambo ikai vanhu vakabata mukadzi nechikomba ndobva vamhangana nyaya yekuno chikomba hatina kuwana mukadzi wokusevhwa samunhu chipinde muno aiwa chikomba ngaisevhe saka ava havasati vabatira gupu rezve aiwa vatezvara vachiuya chikomba ngachiuya itiwa hanzvadzi kwai muri kudiwa kudari ndi munozotambira pfuma at the same time chikomba ngainosevhewa musi wa 27 hanzvadzi ngaiwenyimi chikomba ngachiuya uye vacho wokukombanisa vanhu ngawira ndairapa pamunhu vanhu havakatorambana mudare vakabatira gupu rera haina kutoongwa nyaya yemhofika vanhu ava ndo zvakatozomisa nyaya yelisti mambo vakati ngapanotorwa chikomba chiuye toziva kuti vari kuroora sei nelisti ranyongwa harisina vanhu vakarambana harisi vanhu vakarambana kai asi ava vachiti ini mukadzi arichadi but vakati ngavatange vadi chikomba chauya saka uyai musi wa 27 nemudzimai wenyu aripi ndakati vanhu vagare pamwechete musokutanga chacho vataro vangosvikospedza that one day the second day vasikana musi wa10 andika zvokuti zvakatoadaro kunzi aisi havana vana veseri vana vatandiri komunodzingaira usiku nolewei akapara hake mhosva but munhu anzonga usiku zvadaro ndobva taipanaka ndobva zvaongonzi dare dziri avo yakadzimba mukadzi usiku zvikanzi ndadama zvichezvanzi aiwa zvakanaka bhozi aichimusafeguarda because aivauvana kana kudana usiku yazvo unodaro futi kwasha ataura kuti handichada mukadzi muno mudare akamupa gupuro here kana maaudio aya munorekodha is there akamupa gupuro here hapana kupiwa mukadzi zvokuti atoda mukadzi tiri unevanarangani vatakazovananga zvai right saka kana tichitonga takadaro kauti midzi hatichatevedzeri this thing kana vakati vakati havachadi mukadzi kana muchiti vakaramba mukadzi kapa tesa chapindi paroro iri
inini mutomisa kubvisa gugu rero because ndikutedzera kumashure kwedare matongerwo ari kuita nyaya pano mozoya musi wakati saka ndikuonese kumhanya kubvisa gugu racho dare risati rapedza zvari kuita saka chiuya muswa 27 morambana zviri pajekerere nemudzimai wenyu tobva takuchaja izvo moroora vana venyu kuchikomba ndivandi kumapurisa uyu wechitunu ari kutaura kuti haasi kuwanika ndopanoshanda anotori kubasa anosungika koechara munombaepanoda kwei echara mupi amuseve echara ngamukaendai munoona maneja kwete maechara kambani haikaite weka asina house number hazviitiki izvozvo akapinda umaerikanisana ukaenda echara hapana kusaina mapepa ne kana totonga iye anozodiwa pfuma kwari mundipe kuno ndinde jaraunda mbando mbada irato mukapindi ava yapfuura yapfuura nemusoro 27 ndiani ari kumangara vese vari wamangari vanhu vacho ndi pasebwa vakaisa munhu ndandwana saka vakakwa basa kusaini vakatu makadyisirwa minda makaenda makaona mutumeneri takaendesa kumasabhuku kuti taure kumasabhuku saka kumasabhuku kwacho vakaramba kuzosangana nemasabhuku havanotombobvira vaona yakadya rini gore rapera gore rinori munda wakadyiwa rini wadyiwa muna February chibage chachakura sei saka chibage chakadyiwa chichiripo ipapo chichiripo kumange kuona mudhumeni anoona kuti panhu pacho panoda kubhadhakwa zvakadii pakadyiwa kwakakura sei 28 madzinde makadyirwa 28 madzinde ko ava vakadyirwa mangani ati pamwe chete munda umwe chete munda 28 kuti 1 2 3 kusvika pa 28 muna February assessment is was 2 hours dzichangodya saka mai vacho vavashidza ndobva vakangoti hano hatina richanobhadharisa mukudzivazaenda bhadhanopinda futi vachangobva ikoko amai vavanetsa because mukedzikanangwanatesimeso havavhariri vakangoya panapo tomwa panapo ndima hachangova anenge vandikatsika todyisa nguto yapera yacho makabhadhariswa here kana saka pama 28 madzinda acho mamuda chii vana baba mamuda chii 5 bags pa 28 madzinde tiri kutaura zvemiguri 28 baba tikaverenga miguri 28 tikaisa pa tingaona masaga vaizvo aiwa isiguri 28 wakutadza kutaura pahombe iyo vada kuti 2.5 hectares danga takarima ati pano pakadyiwa pahombe pakadyiwa hafu akapaona ndiani makanopaona here masaga aiwa moda kutodzidziswa kana maita nyaya yakadambudzwa rakaisa iroro munoenda kwaalex uyo aita assessment
ndoyo bajaji ngekuti zvinomira zvakati ndozva muri kutaura zvaya extortion yega iri endai kumudhumeni ndiyani ndipandi endai kuna pandi moti nyaya yakanonoka nyaya utenga iri kudari yakanonzwa nemasabhuku saka yazenge enda kwamambo saka tanzi chibage chikadyiwa muna february baba chechioneka chiita izvozvo pandau iyi awe yachioni then odetermine value kuti kwanise kuvarebisa mudzi yavo yapaona ipapo chokuchoku toita kuti kamusomanda anenge atoya then otoita mabepa rachionza kuti tobva tatovarebisa inini ndakaenda kuna baba wemwana ndikuda kutaura ndakaenda baba wacho wakati inini handina mwana anoenda kumatare handina kumboenda kumatare baba wacho ndaenda kunokupira mwana wavo handa ndakagara naye zvino ndauya kuti ndikuzivise kuti ndo zvadini zvataurwa ndoita sei unonzana mai inonzi egeni yamurawa egeni yamurawa egeni yamurawa murawa munobvepi ndinobva kwamutare ndokwamotogara aiwa DRC nyaya uye vakasarira pakuunza witness mukomana wayo akavati saka upesa munakuya nawo mawitness handina kuya nawo baba wacho akaramba pamwana anda ndakagara naye naiye mwana wacho ibva ndaenda kama hwava nemukomana wayo wakamira sei muri chine chini mukomana handina kukama naye ukutukana maitukana noda kwei muri vavakidzani hatisi vavakidzani iye mukadzi wacho akauya pamba na12 o'clock dzeusiku akandigugudzira ndikati ndiani kechitatu zvikanzi ndiri muroora wamaimemo ndarohwa nemurume hanzi wakandokumbirei mashanje kunani kuna gogomamoyo gogomamoyo wanoroya ndichibva ndaenda kunani kuna sekuru wacho naiye kwabva uya pamba nemunyari wake zvikanzi aiwa tazvinzwa zvaita chii mudzimai wedu ndokuripirai chega tindotsvaga tikuripei mombe ndikati zvakanaka ini manje ndobva ndadini ndasara ndikati hazviiti ndega kudai ndakuenda kune mupurisa kana kumadzimambo mukadzi wacho akatotaura kuti hunde kana waenda ikoko ini ndinozvigumira kana waenda kuna mambo ndinozvigumira saka ini ndakazoenda pane mupurisa wamambo aida kuripa ndiani iwo ava akataura mashoko ekuda kuripa ndiani munyai wake munyai ndopa pane munyai ira munyai wacho ndakaenda koinini mudzimai uyu ndeuyu mudzimai wacho anonzi akatiziswa akaenda kumhondoro aisha mwai mune nyaya makada kuripa iri imamboda kuripa nyaya ndekuti pakaenda mama vemukadzi wangu nehama dzavo ndakanokuvainasi ndasina okay akataura kuti vakanokudzira nemukadzi wangu noti neni asipo soda kumboregera kuti mukadzi wanga regera nakugoripana nehama dzavo kuti nina regera mumango kwangu asipo avana wedu manzwa zvatagwa nemukomana munhu akauya kwamuri achiti uroyi mukadzi wouyu handiti mukadzi wake right kwete murume wacho zvichireva dare taifanira takagara nemukadzi wacho kapanani taida munhu akakuna uyu kuita kuti ana kukuna ngai mukadzi wacho iye ari kutaura kuti inini ndakamuramba aona kuti pane nyaya iripo ndobva aendeswa kumhondoro unoziva paari here pacho inini handikuzivi mhondoro ndeyedu yese itomubata shamwari mukadzi wako ari kupiwa mukadzi wangu ndakaramba naye ndakazotora akaenda nopamba kuti mhondoro iri handizivi rakatoenda mhondoro kwaani inandinese kuziva mukadzi wako kuziviwe
handasanda tobvisa mari ndasanda chikombobuwa ndaingoziva paimari pano naizomai vake vaigara kupi anga ndirasi ndirasi baba vake ndasanda bvisa mari saka ndasanda tobinda 5 months ndezvemalocation saka pano kutaura chokwadi hatidi kuti vanhu murambe muchitambidzwa nguva nekudini nekudini. Amai ava havana chikonzero chinovaunza kudari apa uyu mukomana uyu munhu anofanira kuva ari kuno ari kudari mukadzi wake kwanzi pana mai vake vanogara muno kumasii ina handipasivi aiwa anotibatsira saka zvinge zvakuitika zvokuti mupurisa angafanira kutsvaka mukadzi kuna mai vacho kumasii nekuti anongotoona kuti munhu akatogara 49 months anogona kuitoshuura muromo nhundira matsime dzevanhu munhu anogona tosiya toitira zvina akatomurora akamuroora kubvisa mari abvisa kupi munyaya wacho ariko kwakari kuDRC ndakaenda ndikandomutaurira akataura kuti inini murume wangu akati nyaya idzi handipindiri murume kahapindi nekuti haana chaka akakunanga uro indiye ndiye akandinanga ndiye anofanira kusungwa munyaya wacho kana muti muziva handiye mudare racho akaramba ndakatomuti huya handi akaramba akati murume wangu inini haabvumiri munyaya wake uyu arimo makare muDRC ndiani uyu munyaya wacho munyaya saka munoona aiwa ari kuramba anorambira imimi karambi isusu saka isu tiri kuti amai toda kuti batsirane vanhu vamakagara navo dare mukadzi uyu nemunyaya wake nani vando vanhu vache vavo mamiriro azvakaita pane zvino uyu tikuona sekuti haana mhosva nemi uye haana mhosva neni ka ndiri kuzvinzwa asi kuuya kwaakaita na12 o'clock dzeusiku akati ndarohwa nemurume mukadzi wacho akorangaitoyepa atobva pane murume wacho ini ndakazoti ko unogara mai ndikiri mai mama wako anogara kupi zvikanzi vanogara pamba pamai Fei ndikaendapo ndikaona sekuru wake nemukadzi wacho naiwo mai Fei wacho ndikati ko kune munhu musikana akawo nyenyu tatoinzwisisa asi toda kuzama kutsvaka kuti uyu nemi anenge ane mhosva papi kurova kwakaita kamukadzi achiuya kwandiri achitaura kuti wakaenderei kwagogo mamunhu saka uyu kana ane mhosva yekurova mukadzi anenge afanira kuripa mukadzi wake ko inini wakaenderei kuna gogo mamuyo auziye kuti gogo mamuyo anouya iwayo mashoko akataurwa nani nemukadzi wake achitaudzwa nani nemurume wake murume wacho ari kubvumera kuti akazvitaura ari kuramba kauti handina kuzvitaura saka tingazviziva sei kuti mukadzi uyu aitaura chokwadi kwamuri kutaura chokwadi kwacho mai Fei nemunini mai kuti mukadzi uyu aiuya achikuudzai chokwadi ndarohwa nemurume ataura zvakati tingazviziva sei kuti aitaura chokwadi kana kuti ainyepa vakadzi vakazoya pamba pangu iye akauyawo futi akabvuma ndo zvataura akaramba akanyara sekuru wacho sekuru wemukadzi saka mubvunzo wangu muri kunzwa iri kuko kuti mukadzi uyu aikuudzai chokwadi tozviziva sei vakawanda kwati uyai munyaya wacho kauya naiwo maiguru wacho nasekuru wacho havana kuda kuuya kuno ndoita sei tikura kuti anogona nga akabva achitokuudzai mashoko enhema kumba kwaakabva iwo haana kubva kundiudza mashoko enhema ava mawitness akataura kuti musaende kunomangara mawitness aiudzwa mashoko ataurwa ka nemukadzi uyu ko kuti iye mukadzi azviudzwa neuyu ndiani aivapo akazvinzwa kuti ndo zvataurwa neuyu atiudzai kutaura kuti mwana wababa wakataura kuti isusu hatidi kuti waende kumatare hatina kumboenda kumatare ari kugara kudhuze nekupaguu iye mwana wacho iye akanga aripo akanga ari kupi mumba akarara usiku mumba memukomana uyu aiwa mangu inini aiwa titaura zvekwenyu tiri kuti uyu ari kuziva kuti uyu mukomana uyu akaudza mukadzi yeye mashoko iwayo ndiani mukadzi uyu andaka achikuudzai mashoko aindaudzwa nemukomana uyu handidaudzwa very good ari kukuudzai iwe imi makuhwa kaya makuhwa ari kutaurirai kuti ndaudzwa zvakati tiri kuziva sei kuti iye akaudzwa neuyu manje iye akazotizazve anzwa kuti kune nyaya
Saka kumbira kuti mugodzi otsvaga mukadzi uyu unotibatsira one kutsvaga mukadzi uyu. Inini kumutsvaga ndinomutsvaga ndichimuona kupi mai vacho ndo pandinoziya akuitaurira dare kuti votibatsira nekutsvaga mukadzi ndiwo mufana kumhangara. aiwa agari uyu here mukadzi wake anotaura nhema zvemunhanika nyema. haasi kutaura nhema nekuti munhu angauyi usiku uya undigugudzira iye mukadzi wacho ndimhosva nekuti ungauyika saka nini ndakuda kuti ndibatsirwewo mai vacho varipo naiwo wakati tinoda kupisa mombe tsvagai mukadzi nevanhu vakati varida kubvisa mombe vacho. Tsvagai vanhu ivavo ndakaenda kuti aiwa munozouya kuno kudare uku ndo vanokuudzai zvekuiti mapurisa wena mudzimba idzodzo edu panoovapa masanganisi vanhu vavouya pano havazovambi vachiedza nesu kuno kumama mabvisa manye iye mukomana iwe batsira kugwa nomukadzi wako ukanyepa kuti akuchenjere uchadzivhisa dzaambiri dzaanhati munhu munhu unofa kudzidza kutaura chokwadi uyo ndimai vakwanisi anga asipo pazvaitika zvinhu komanja kutsvagika nangazi wagara pari kuti ava kutsvagika kuzvachii mfana iwe vasoko iwe makauzwa yemuroora aripi mimba akatora mwana wemukadzi ana kukudza amutora kuti saka itonda itononyepa vataura vanhu katinake vari kudirasi daivaaatiuza mukomana kuti zvinhu zvari kuti kwadzimai vati idzi nyaya dzinomuwezako mai but atidimai ava mai togatsirai vatsvage vanhu vaiva ava vananyaya panapa